Ini ndine vana vangu vatatu, vasikana 2 nemukomana 1. Dambudziko rangu ndere vana vangu vari kurwara vachidonha nekurasika njere. Dambudziko rakatanga mwana wangu ane 10 years. Mwana wangu musikana mukuru aingodonha. Paaidonha taifunga kuti ipfari, paaidonha taifunga kuti asthma. Takafamba mumapostori yese tichitsvaga rubatsiro kuti chii chiri kumboita kuti mwana adonhe. Akangoenda kuchikora anongodonha. Unotofonerwa kunzi mwana adonha, uye mutore mwana wenyu adonha. Saka takafamba tichitsvaga rubatsiro. Ndiri kunzvimbo yeku-SA ndiri Cape Town. Ndakafamba munzvimbo dzakasiyana, mumaKailicha, Mitchells Plain, ndichitsvaga rubatsiro kuti mwana uyu chii chiri kumboitika pamwana ari kudonha. Asi dambudziko harina kupera, dambudziko rakatoti rawedzera kudaro mwana akangoramba achingodonha. Matric yake akuita grade 12 muno pamutoiti form 4. Okay. Ndo pakazoita dambudziko rakazokura. Mwana akadonha. Nokuti anga akapfekawo hembe dzake dzekuita sedress rake rakada kungofanana seremuchato. Ndiyomba adonha, vatamhanya kunotsvaga rubatsiro. Patakasvika zvikanzi mune mweya wengozi, ndokwandaona uri apa. Mwana uyu akagadzirwa mweya wengozi, akapuhwa murume. Okay. Saka zvaakapuhwa murume apa ari kuita seakuenda kunoroorwa. Saka ngozi yayo yatsama. Right, muri Zimbabwe makadi and welcome back again. Panapa patinenge tichitaura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika, patinointerviewa ma-artist, patinointerviewa ma-comedian, patinotaura nema-pastors, patinokurukura nevanhu vane matambudziko akasiyana-siyana, patinodiscussa ma-issues akasiyana-siyana. Muzuva nhasi ndofuna mukuona kuti studio yakazara, and nyaya iri panapa haisi nyaya inonakidza, haisi nyaya inofadza, inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza. Saka ndine family yandinayo panapa kusangana nezvavai kusangana nazvo mufamily mavo. Saka toambotsanangure kuti zviri kufamba sei, then muri yeZimbabwe kuna vanokwanisa kutibatsirawo kuti muri kwese kuwana help, because tinobelieve kuti hapana munhu anofanira kurarama upenyu hwakaoma senyaya yanga nichinzwa panapa. Munhu wese anofanira kuti awane kuraramawo kwakanaka kunofadza. I know kuti matambudziko apere kumafamily kwatinobva, but tinofanira kutsvaya kuti timasolve. Tinofanira kuti tiwane mhuri yeZimbabwe vanobuda pachena, vanova willing kuti vabatsirane nefamily inoyi. Saka ndichakuketedza muchirongwa mhuri yeZimbabwe, ndinotanga kutaura nawo, but before ndichangoita kuti tingoziyane so that munozoita kutaura ndanani. Maybe ndichasiya 1 munhu panapa because munhu iye asina kuti aonekwe, saka haachati asi kuzotaura zita, but mwana asi kuzotaura zita. Ndichatry futi kuti ndimuvhare face because ndisingadi kuti azopedzisira akuita se akuzosangana nemamwe mastatement ekupenga mastreets. Saka ndichatanga kudhuzina kuno kuna mama, ndichingoti welcome muchirongwa. Muri right here? Tiripo makadiwa. Uri sei upenyu? Upenyu uri right zvavo. Uri right zvavo here upenyu? Matambudziko chete. Otherwise mungangonziwo mhuri yeZimbabwe kuti munonzi mayani? Ndinonzi Nyaradzo Mutusva. Okay. Ndo zita rangu. Ndo zita. Alright. Ko panext apo mainini? Tinofara kuti uri sei upenyu? Upenyu kungodaro kungotenderera tichipudzika tichimuka. Ndo zvinoenda upenyu, but nyaya mine yakaoma. Maybe muri Zimbabwe ingade kuziva kuti munoitwani so that vanenge vachiziva kuti tanga tichitaurana nhingi paya. Inini zita rangu ndinoitwa Ellen Mazanga. Ellen Mazanga. Yeah. Okay. Alright. Ndichitanga nemi mainini because ukwanisa kusvika ndisina kuti zita rake nekuzoti face yake vanhu vasingazviona, because sometimes kumabasa kumachii anozopesa kusangana nemamwe mashoko anenge asiri bo. Maybe muri Zimbabwe ingade kuziva kuti nyaya yakayatsomira sei. Maybe mungayatsotsanangura kubva kwokutanga kwenyaya kuti zvinhu zvakambonyatsoitika so that mhuri yeZimbabwe ine yatsonzwisisa kuti nyaya yakabva apa ikaenda apa, ikabva apa ikaenda apa. Iye zvizvi makasangana nezvakadai, makuda makawana help yakadaiwo, makuda kuti muwane help yakaita sei nawo?
Zvakanaka. Ini ndine vana vangu 3, vasikana 2 nemukomana 1. Dambudziko rangu nderevana. Vana vangu vari kurwara vachidonha nekurasika njere. Dambudziko rakatanga mwana wangu ane 10 years. Mwana wangu musikana mukuru aingodonha. Paaidonha taifunga kuti ipfari, paaidonha taifunga kuti asthma. Takafamba mapostori ese tichitsvaga rubatsiro kuti chii chiri kumboita kuti mwana adonhe. Akangoenda kuchikora anongodonha. Unotofonerwa kunzi mwana adonha, uye mutore mwana wenyu adonha. Saka takafamba tichitsvaga rubatsiro. Ndiri kunzvimbo yeku-SA ndiri Cape Town. Ndakafamba munzvimbo dzakasiyana, mumaKailicha, Mitchells Plain, ndichitsvaga rubatsiro kuti mwana uyu chii chiri kumboitika pamwana ari kudonha. Asi dambudziko harina kupera, dambudziko rakatoti rawedzera kudaro, mwana akangoramba achingodonha. Matric yake akuita grade 12, muno pamutoiti form 4. Okay. Ndo pakazoita dambudziko rakazokura. Mwana akadonha. Nokuti anga akapfekawo hembe dzake dzekuita sedress rake rakada kungofanana seremuchato. Ndiyomba adonha, vatamhanya notsvaga rubatsiro. Patakasvika zvikanzi mune mweya wengozi, ndokwandaona uri apa. Mwana uyu akagadzirwa mweya wengozi, akapuhwa murume. Okay. Saka zvaakapuhwa murume apa ari kuita seakuenda kunoroorwa. Saka ngozi yatsama kuti mukadzi wangu akuenda. Saka zvadaro mwana akazomuka. Sorry mama, mukutaura kuti mimi kungopfeka hembe yewhite kwaakaita ndokwaita kuti zviite wese. Okay. Zvakaita senge munhu ari kuenda kunoroorwa, tasemuzuva remaroro remuchato wake. But asi ranga ringori zuva remetric yake, sezvinokuitawo vamwe vana vanofara mitambo yevana kana vakupedza metric South Africa vanoitwa mapati, saka vanenge vakachena. Okay. Asi nekudonha kwaita kuti aisaziva kuti chii chiri kudonhedza. Asi nezuva iroro remetric patakazozva kuti mumusha mune ngozi. Okay. Chaakutaura kuti mukadzi wangu. Chii chakaitika kuti muzotanga kutaura izvi? Mamaenda kumasoro, mamaenda kupostori, mamaenda sei? Tataenda kunobetserwa kupostori. Okay. But I think mufana mbotanga mamanyatsotoudza nyaya yacho. I think totombotanga tambofamba nenyaya tozotanga kubvunza kuti zvakabudira kupi zvakazoita sei. Saka taziva kuti ingozi. Saka takangonzi mukadzi wangu. Ndoda mukadzi wangu. Vatano kubatsirwa kuya. Vaanamatirwa. Mwana akanamatirwa. Zvikanzi mweya wayo taubvisa pane ushu. Wabva. Asi kubva kwakaita mweya wayo wakataura kuti ndichadzoka futi kune kamwe kamusikana, ndine kamwe kadiki kacho. Okay. Saka mbati ndichadzoka pane uaka. Saka zvakataura nhambo andakanguzviti hakuna zvakadaro zvidzoki. Okay. Mwana akabva azotanga kurwara. Kadiki kacho anotedzana ndo kagotwe. Akazotanga futi kudonha. Sezvaita sisi vacho. But kubva pamakabva ipapo pachinzi yabviswa uyo anazodonha. Zvakaita sezvadzika manga sasanyanya kudonha sezvaita. Okay. Asi kudonha hakuna kupera. Okay. Akadonha futi. Azvausatile zvokuti anga munhu kurwara nyama yake yese yairwadza. Zvakambodzikama. Alright. Vazvazotanga kumudiki. Zvatanga kumudiki ambatanga futi kudonha. Sezvaita sisi vacho. Akangoenda kuchikora anongodonha. Ndotofonegwa kunzi dzokai mwana adonha kuchikoro. Uya mutore mwana. Anopupa furo kana adonha. Anobudisa furo mumuromo. Kusvika kuchikoro kwakava kuti mwana uyu pamwe pane zviri kuitika pamwana uyu, chii chanenge atora. Mwana unotestwa kuoneka kuti chii chaatora kuchikoro. Uwanikwa hapana zviripo. Asi mwana ari kungodonha. Zvavakubatana futi nasisi vacho zvadzoka futi. Vese vakubatana vakudonha. Uyu anenge achidonha ruku, uyu anenge achidonha ruku. Nenda munhu wapakati kuti handichaziva zvokuita nekuti vana vese vari kudonha. Uyu akadonha, uyu mudiki wodonha, mukuru wodonha. Mudiki akazopedzisira kurasika njere. Asina chazivi zvavakuita. Paakurasika njere kudaro, ndopatakazofamba futi nana baba vacho. Apa pese apa ndaingofamba ndiri amai. Seamai vakabereka unongoziva kuti mwana akangodai unomhanya unotsvaga rubatsiro, chimhanyo chinotsvaga rubatsiro. Saka kadiki pakazodonha futi ari kuchikoro. Akamuka asina chazivi kuti ndiani, ndimani.
mwana kutorasika ndyeni. Yes. Mwana achaziva zvaari kuita. Ndopatakaenda kunotsvaga rubatsiro. Pataenda ikoko kunotsvaga rubatsiro zvikanzi zvinoda vana baba vacho vari pano. Tikuvada pano tuye titaure nyaya iri pano. Mega imi mamusvikwa sei? Hamusikwani. Toda kuti vana baba vacho pane bvunzo yatoda kuti vapindure. Alright. Ndobva taenda kunoona nana baba vacho 2. Sura pane murume wangu nana baba munini 2 tibva taita 3. Namai nini bva taenda. Bva vauya. Tasvika paya tikanamatigwa. Mwana abva anamatirwa nemuprofita. Mwana mba akabva ataura. Ndopa akabuda achitaura kuti ingozi iri mumusha. Ndakaurayiwa mumusha menyu. Ndikatorerwa imba yangu. Nani? Ndakatorerwa imba naatezvara. Atezvara wenyu kubereka baba murume wangu. Zvikanzi imba yangu ndiyo vakatora. Saka vadaro uyu akabva ati mhepo yaichitaura ikati bvunza kuna baba vako kuti hakuna here chamakabvunzwa chinonzi ngozi. Uyu mva abvunzawo kumba, mva afonera baba, mva abvunza baba vakati zvechokwadi ngozi irimo asi yakaparwa nababa wababa vavo. Ndo vakapara ngozi. Asi vabvuma kudaro kuti ngozi irimo, murume wangu akadzoka akataura akati ngozi zvechokwadi hanzi irimo asi yakaparwa nani nababa wababa vangu. Zvikanzi kana mabvuma kutsikana kuti ngozi irimo, ndoda kuti mutange iko zvine zvikunganidza mari, muise mari yokuti ndikwanise kuti mwana wedu muregedzi adzoke paari. Pfungwa dzake dzidzoke. Musikana uyu. Saka pavakadaro ndipo takatanga kupisa mari. Vana baba vacho vachiuchirira kuti dambudziko riita sei ridzikame. Vana baba vacho sari 3 vakaisa mari. Ndobva vatanga kuuchirirawo kuti ngozi yaita sei isanyanya kuita zvainge ichiita kuti mwana aramba achirasika ndyeni. Asi yakanzwisisa here baba? Yakanzwisisa ipapo. Mwana akatoita bo? Mwana akatoita zviri right. Nokuti vanga vabvuma. Kuti mwana ngozi irimo. Saka nokufamba kwenguva takabva tautaura kuti tichaenda kumusha, tichazoya kuno kuZimbabwe kuzofamba. Vaitipa makore 3 kuti mugozoenda kunofamba kumusha. Saka pakugara ipapo taitanga pamwe pacho vataimboisa mari, vana baba vachamboisa mari, pamwe pacho voregedza, pamwe vachiisa mari voregedza. Asi gore rakapera takatanga kuunganidza mari. Gore rakapera 2025 pakauya baba kuSouth Africa. Vauya kuSouth Africa wakasvika mwana achirwara, kamusikana kadiki. Kachitorasika futi ndyeni. Baba mva wasvika kuya. Murume wangu nevanini akumva svika kuti baba vawese zvitino urongo kunofamba kumusha December. Saka takuita sei takutotanga kufamba kozvinezvi. Baba vauya. Takafamba tikaenda kumuprofita. Watakaenda nana baba nevamwe nina baba vatezvara vangu variko namai vavo navamwewo mama vangu variko. Tikaenda sefamily. Patasvika kuya kumuprofita. Profita akati handidi kutaura pamusoro pedambudziko, ndoda kuti muzvinzwire mega. Profita mbva ngonamatira mwana. Mwana wangu atanga kutaura. Aitaura kuti chii? Mwana wangu atanga kutaura kuti ndakasangana nemi 1979. Mhepo ichitaura kuna baba. Ikati ndaiva ishamwari. Yaudza baba ikataudza mese. Yaudza mese tese chibuda ichitaura kuti ndakasangana na baba. Yebva inongedza kuti ndakasangana nawo 1979. Taiva tiri mashamwari. Taita basa rakafanana. Kuma 83-84 ndopadakafa. Asina ndapa uyu shamwari yangu imba yangu. Ndiye akatora imba yangu. Saka yakataura, but payaitaura paya zvimwe zvacho nababa vaiwirirana. Madhetse dzimba kutengerana dzimba kwayakaita. Vaiwirirana vachiti iwe watezvara wangu achiti ndakatenga ugore iroro. Vaipindira pamadhetse kutenga dzimba. Asi nekutaura kwababa vabva vato inini imba iyi ndakaiwana through court, ndakaiwana ndikumakoti. Ndokwandakawana imba iyi. But tatiri vanhu 3, but ini pau 3 ndindakazoita lucky yokuwana imba iyi.
Alright, enzoita lakirei. Ndo akakwanisa kuzowana imba pane vamwe wapa Opa 3 waishanda nawo. vavaikukidzana nawo kuti imba vatore. Mashamwari awo iwayo. Mashamwari awo ivava. Imba yanga iri kubasa iri yofana kutora kati imba yanga iri shamwari. Imba yanga iri shamwari yemufi. Alright, shamwari yemufi. Sawa wakasara vachikwikwidza imwe shamwari yaidawo. Hatichazivi kuti iyaiva shamwari here yaidawo kana kuti avaiva hama dzemufi pamwe ndo dzainetsa kuti imba iyi ndeyedu. Okay. Vachitiwo ndeye ndini ndakatenga imba iyi. Okay. Saka ava ndo vakazosara vahwina imba iyi. Asi nhasi unopokusara vahwina imba iri kupi? Imba iri kuchafara. Okay. Saka mhepo iya ichitaura iri kuti ndoda imba yangu. Alright. Saka vana vari kupenga. Alright. Vana vari kupenga, vana vari kurasika njere nenhau yemba iyi. Asi tadzoka kubva uku pakufamba uku tasvika kumba zvinhu zvakachinja. Okay. Zvinhu zvakabva zvasvika zvichichinja. Ini ndaane 23 years ndiri mumusha umu. Handina kurooriwa, handina chandakabvisira. Asi ndakasvika ndakuudzwa kunzi toda kuti munge tiunganidze mari kuti munoroorwa by April. Izvezvi zvapa 2026. Ndobva ndati nezvekuroorwa ndinoda kuroorwa. Handiroorwi vana vangu vachirwara kudai so. Ko zvatanzwa zvengozi tadi kutanga tagadzirisa zvengozi izvi. Tozotaura zvemarooro. Zvikanzi aiwa tauda kuita zvekuroora. Aida ndeni. Ndati zvaro. Ko husband wenyu ari kupi? Vanga varipo vese. Waida zvimidza husband ari kuwirirana naate zvaro. Ari kuwirirana naate zvaro kuti ngatiite zvekuroora. Saka ndakapokana napo ndikati handikwanisi kubvumirana nazvo ipapo. Zvokuti ndiroorwe vana vachirwara. Which means husband anyane mari handini yekutoti aroore. Which means anokwanisa kuripa ngozi handini. Vanokwanisa hana mari but vanokwanisa kuripa ngozi because vakureza issue yekuti ngatibvisei mari yekuroora. Rezai mari izvezvi tikwanise kusvika bate zvavanofa kuzoisawo imwe mari. Saka zvaita sei timbonzwa nyaya. Tozoisawo pfungwa dzedu tambonzwa nyaya. Saka ini ndakaramba ndikati handikwanisi kubvumirana nazvo. Zvokuti ndiroorwe nekuti vana vangu vari kurwara izvezvi. Vese handibvumirani nazvo. Saka zvadaro ati zvarangu akazodzoka kuno. Zimbabwe vangu sezvo zvakadaro. Isu vataramba tichienderera mberi nekubvisa mari yatinayo tichiunganidza tiri kuya kwini? Kuzoita se kuzofamba nevana. Saka takazoshamisika ndezvekuti ati zvarangu asvika kuno vakazotumira audio kune murume wangu vachimuudza kuti asandipe mari yechikafu. Siya vanhu vakadaro. Asape mhuri, achachengete mhuri. Vatongovasiya vakadaro. Ndinayo audio yacho. Saka murume wangu akatanga kuchinja. Kutoti hachatonzwisisi manje, akutoti imi zvionerei. Zvakaitika rini zvinhu? 2025. Saka kubva pa2025 ipapo pacho kusvika nawo mukuzvionera mega. Ndiri kuzvionera ndega. Ndandagara ndichizvionera wega. Murume wangu anomwa doro. Anodhakwa. Hasi munhu wekuti anochengeta mhuri. Alright, kopa izvezvi panyaya yakamira so vanhu ari kurwara ari kuti chii murume husband wenyu ari kuti chii? Murume wangu haasi kubvuma. Ko zvinezvi achinja haachada zvataida kuita. Isusu bosi akabva kuti chiwirana kuti ingozi mumusha. Toda kufamba kuti ngozi yatizive kuti yakabvepi. Yoda kuripwa sei. Saka murume wangu kunezvi achinja. Okay. Imimi nemurume wenyu muchiri kudanana yakati makarambana? Hatichadanana. Makarambana? Last year at this year? Gore rakapera iro. So mafambiro ekuti nyaya ndeyekuti pane kakudhonzerana. Vana nababa vane zvavari kuitaurawo kuti ngazviitwe. Imi mune zvamukutira kuti ngazviitwe. Alright. Imi muri kuti chii imimi? Mukuti vana baba vari kuatangananzwa ana baba vari kuti paitwe sei? Vana baba vari kuda kuita nzira yechipostori. Okay. Ndiyo nzira yoda kushandisa. Alright. Isu tafamba kuchipostori zvikanzi zvinhu zvinopedzwa kuchikaranga.
kuchivanhu zvinoita zvechivanhu nokuti nyaya iyi ndeyechivanhu, inhau yengozi inofanirwa kuripo pachikaranga ichipedzwa futi pachikaranga. Right. So which means imimi muri kuti ngozi ngairipwe pachikaranga. Samai vevana hatisizoda kuti ngozi irambe ichitsipikwa nokuti hapana zvazviri kudambudziko kuramba riri. Makamboitsipika here before? Yanga yakatsipikwa mumusha umu, ndosaka vana vaidonha. Kwangu kuri kutsipikwa kusina sikani. Alright. Kudonha kwaita vana kwangu kuri kutsipikwa kako. Kune zvayakutaura. Alright, saka kudonha kwaita vana zvaikonzerwa nekuti ngozi yakatsipikwa aisikwanisa kutaura. So iri kungofaita silent. Yeah. Okay. Sa information yese mukuiona kupi? Information yese yekuti yakatsipikwa yazoita sese. Information iri public iri pafamily zvika kuti imimi ndimi kuenda kwamunoenda monzwawo kuti yakatsipikwa. Iri public if kufamily parikutozikanwa. Iri kutozikanwa. Alright. Iri kutozikanwa. Alright. Maunganidza mari gore rada kupera rama 3 years ranga manzi avanga mapiwa nengozi zvazvaita sei? Takazo bana baba vakauya kuno kuDecember. Ndovakatanga kutungamira. Okay. Kubva vauya kunoku. Vauya kunoku vakasvikira kumba kwavo. Asi nana baba vachisumuka uku, mhepo ndiyo yaitaura kwaida kusvikira. Mhepo yaiti chii? Mhepo yaida kutaura ine zvinhu, yaine nzvimbo mbiri dzaida kusvikira. Okay. Yaida kuti titange kusvikira kwaMambo Mutasa. Alright. Tasvikira kwaMambo Mutasa, yaida kuzoona. Mhepo yaida kuti tiende kuna Chiremba enzi. Vamukonza-njere. Kuna Sekuru Mukonza-njere. Ndokwayaiti, ndokwainoda kubetserwa iri. Okay. Saka taiteedzera zvaida chii? Mhepo. Imimi muri wokupi mimi? Inini ndinobva muri wokupi? Isi tiri kuGweru. Okay. Even the husband? Husband ndemuno Marara. Okay. Ndemuno Marara. Alright. Saka chii chakanetsa makaendere kwasekuru Mukonza-njere kwacho, makaendere kunoona Chief Mutasa wacho? Takasvikira kwaChief Mutasa musi wa7 ndopatakasvika kwaChief Mutasa. As family kana kuti? Takasvika sefamily. Ini nevana vangu. Kuvana baba nachimwe? Vana baba vaizotevera. Ndozvangwataura? Ndozvatakataurirana navo. Okay. Saka takatanga kusvika kwaChief, vataudza kuti ndo dambudziko redu riri pano. Imimi ndimakaudza Chief kana na baba ndo vakasvika vachiudza Chief? Vana baba vangu vasati vasvika, isusu takasvika. Okay. Isu takazosvika, isusu vana mai tikatanga kusvika. Tikaudza ndo zviri pano, dambudziko redu ratinaro. Chief vakatitambira. Vatitambira, ndopatakazoona Sekuru Mukonza-njere. Okay. Taona Sekuru Mukonza-njere. Sekuru Mukonza-njere vakataura nemhepo. Vaida kuziva pavana. Okay. Vakati kuti mhepo ibude pavana. Mhepo ikabuda ichitaura. Okay. Sekuru vakabvuma akati zvechokwadi mhepo iripo. Alright. Sekuru Mukonza-njere. Okay. Saka zvakabudawo naSekuru Mukonza-njere nezvakabudawo tiri kuSouth Africa zvaita sei? Zvafanana. Okay. Saka mambo mvati aiwa ndakuti panyorwe masamoni kuti vana baba vachiuya. Musuya vana baba wana kuuya? Vana baba wana kuuya. Asi vaita kuuya kana kuti? Vana baba vakazoti hatichakwanisi kuuya ikoko. Vasvika kumba vakazochinja vakati vana baba vedu kuti hatichakwanisa kuuya. Okay. Saka vana baba vakazonyorwa masamoni kuti vauye kwaMambo. Uri musi wa24. Okay. Saka vana baba pakanyorwa masamoni vapazochinjwa date zvanzi 24 hauchaita. Hakusisina musangano uye musi wa31. Okay. Saka pakutunzi musi wa31 vana baba vauye. Vana baba vana kuuya vakaramba vakati 20 ikoko. Isusu munofanirwa kuuya kuno kwatiri. Chief Mutasa ndakunzwa ndio wainzwaro nana baba. Okay. Chief vamba kuti zvakanaka. Ndakukupa mupurisi wangu mudzokeri. Muende nemhuri foti. Munisiya kumai kwana baba. Mufamba munzwa kuti zvizva mawana ikoko. Okay.
asi tisati tasvika kuno kumukomana akatanga kurwara tiri kumwe. Mukomana angamborwara kana kasati. Mukomana angasati amborwara. Amshobva ku Cape Town. Mukomana akanaka. Anga right. Zvikusvika muno muZimbabwe. Anga right. Takatombogara. Batanga upenda. Zvakaitika rini zvinhu? Ndichaziva kuti musi wechingani, but kune zvine zvaani. Musi wechingani, which means 2 weeks. 2 weeks apa manje apa. Okay, bashata. Pakangochinja date rekuuya uku ndobva patanga mukomana kurwara. Okay. Sekurwara kwokuita futi musika. Alright, apa mandudza zvamukufungidza imimi kuti imimi ndio zvinoshanda sana mai. Andiriga ndio zvamaita. Bozi maitedzera chi zvikutarwa nemhepo payakayekwa pacho ndiga. So now wana baba vari kuti chi usaidira na baba bozi from maona ndikuita convoy yakuita sekuti pane kakudhonzerana. Pakuti ana mai anozvava kuda kuti zviitwe. Ana baba anozvava kuda kuti zviitwe. Anizvo no paposition yamiraita zvinhu andizvo. Sana baba vari kuti muite sei. Vana baba varuda kuendesa kuchipostori kwekuti iite sekutonhodzwa. Itsipikwe. Sando zvatiri kuramba nekuti patakauya kunoku takafamba nana baba. Kune mamwe maprofita. Kuna amwe maprofita. Right, aiti chiva. Muprofita wekutanga tichisvika pakasvika akataura akati mwana uyu mukomana akati asi akauraya. Akati sei? Mukomana akauraya. Iye mufana mudiki. Mufana mudiki uyu. Akauraya akaba neshamwari dzake. Ndo zvakasvika achitaura. Asi amai vacho vanoziva kureva ini kuti ndinoziva kuti mwana akaba akandipa mari. Ini ndakabva ndamhanya kunotsipika kuti isamuke ngoziya. Ndozvakutaura namadzibaba avo. Ndio zvakataura madzibaba aya. Saka ini ndobva ndati aiwa. Madzibaba maitara chokwadi. Saka ndati inini pamuri kutaura uyu musikana akatanga kurwara mukuru wangu ane 10 uyu anga ane 7 years. Vandati mukomana nemusikana vakasiyana ne3 years. Saka kana makuti mukomana akauraya ane 7 years. Doesn't make sense. Handisi kunzwisisa ipapo. Baba mama chena. Saka ipapo muprofita akati aiwa. Ndo zviripo saka tida kuti vasikana. Samati kumubvunza nemuprofita kuti zvikumeka sense nakwati. Akaramba akatoti amai munotoziva imi. Ndobva ndati inini mwana ndirambiri nekuti mukomana ane 20 years. Mwana anofamba muroad achitamba. Madai mataura izvozvo. Aiwa. Mwana ndirambiri mwana nekuti paanofamba ndizivi. Asi nemakore nedambudziko ramukuti ndakatsipika zvinobuda pavasikana. Ndopa ndikupesana nemi. Pamayezi nekuti uyu anga ane 10 years. Akakumuka chakari kadiki kone zvikane 14 years. Musikana uyu nemukomana wakasiyana. Saka makore acho akanyanyisa. Okay. Saka koma mumapostori akati chi. Takabva tabva ipapo ava mupostori wokutanga ndobva ati toda kuti vasikana venyu vauye pano. Ndio vanokwanisa kuhaka zviri kuita mukomana uyu. Tihake pamukomana tichizvisa pavasikana. Tinzoti iri kudei. Indakaramba samai ndikati aiwa. Kana vasikana vachiita vanongoita zvavo vega ukangodzi nemuprofita anongobarwa musoro yototaura yega. Ipapo pasina munhu haka inongotaura pavari vane vava. Saka waimuda kuti vasikana vahake vataure iri pavasikana. Ndakapikisana naye. Akati totenga zviyo nembiya nehuku. Todeura ropa ndikati hatichade izvozvo. Azviite zvamuda kuti tiite. Ana baba vari kuti chi? Vana baba vakabvuma vaida. Vakabvuma kaizvozvo zvekuita. Ndio inobva ndaramba samai ndikati handisi kuda izvozvo. Okay. Takabva tabva pamuprofita. Hamuna kuzozviita izvozvo. Hatina kuzvandokutira. Okay. Mva taenda pano mwezve. Kune imwe chechi yatakaenda. Batasvika ipapo. Batasvika tichibvunzwazve kuti kana makatarisa mukomana nemunhu mukaona mukomana munofunga kuti anoita zvemadrugs. Akaba but hazvizirizvo. Vamwe vachataura kuti akauraya hazvizirizvo. Chiri kuitisa kumukomana mweya wengozi. Asi apa ana baba vangu varipo. Ana baba varipo. Zvikanzi asi mweya wengozi kuitisa mwana uyu. Asi haazi ega pane vamwe futi vaviri varipo. Alright. Nokuti angangonamatira uyu mukomana akakarara. Okay. Mukomana turi kutosunga. Vanamatira kati mukomana pandanamatira ndanzi haasi ega. Kune umwe vaviri vacho vari kupi. Vaviri umba vatoko umba waiswa.
vakanamatikwa. Yakabva yabuda futi zvichitaura kuti ndakatorerwa imba yangu. Mhepo iya futi simba yataura. Saka baba vakazobvunzwa kureva tezvarangu. Baba makazviziva here? Munozviziva here kuti muchamini mune ngozi? Baba vakabvuma vakati hongu ndinozviziva. Zvanzi makazviziva here? Zvanzi 6 years ago. Ndopandakazviziva. Mukaitei? Baba vakangotsika-tsika. Zvanzi musha mune ngozi. Ndozviri kuitisa kuti mukomana yarasike kudai. Ingozi. Ingozi yacho pairi kubuda isi kutaura zvairi kuda here kuti iitirwe. Ngozi iri kutaura. Iri kungochema nenyaya yemba. Ndoda imba yangu. Hapana zvimwe zvairi kuda. Iri kutaura nyaya yemba yangu. Chete. Saka ise ngozi iri kutaura ndoda imba yangu. Chachanzi huyai tese kwachiremba. Okay. Itaure zvese vanhu varipo vese. Iri kuda imba. Ndo chikuru chari kunyanya ndoda imba yangu. Saka idambudziko rokuti samai ndine vana 3 vese vane matambudziko. Haisi nyore kuti vana. Family mahusband muna vakomana vangani? Vakomana varipo 4. Havana dambudziko rokusangana naro? Hakuna ane dambudziko vari kusangana naro. Dambudziko rokupenga revana riri mumba mavo. Vamwe vanhu vane maproblems aumba ariko. Ndina bamunini vangu vane 35 vasati vane mwana. Havana mwana. Saka idambudziko. Ndina vamwe tete vangu vanodya vhudzi. Saka idambudziko. Kudya vhudzi what? Vanotora vhudzi remusoro vachidya. Saka matambudziko ari mumhuri. Saka matambudziko ese akambotora kusolvwa here kana kuti iye haisati asitambosolvwa? Asati ambosolvwa. Right, ko vamwe vana baba vanoti tisingambotauri zvababa, pamwe baba wakapinda mune imwe mudu nekuti pane pawakanongedzerwa. Ko vamwe vakomana vari kuti chini nyaya? Tina baba vatinavo bamunini. Aiva vari kubvumirana nazvo kuti zvechokwadi dambudziko ririmo musha. Vakadzokera zvavo asi vanoziva vanobvuma dambudziko ririmo. Chero pakatsvagwa kunzi mukomana ndozvanzi akaita baba vakaramba vakati bamunini vakaramba vakati handisi kubvumirana nazvo mukomana haana kudaro. Okay. Vari kubvuma. Ndinamwe baba vari kubvuma vari kuzviona. Baba vacho vekubereka vanotodawo kubetserwa nokuti vatori chi? Vatori nedambudziko rokuti dzimwe nguva vanogona kutoti handina mwana vanoramba kuti handina mwana ini. Uzoti papaya vana vangu. Saka vatori nedambudziko vanoda kutobetserwawo futi. Pavari. Pakaive mukuona nyaya iyi ini ndichiona zvangu ndichingoonawo semunhu amene muri Zimbabwe nokuti kune mamwe majena ndebvu. Kuna vamwe vanhu vanoziva kuti zvinhu zvakadai zvingaitwe sei, vakambosangana zvinhu zvakadai vanokwanisa kubatsira. But from maona ndiri kuita ini kunenge dambudziko hombe riri kutangira pakuti panenge kudhonzerana between anamai nanababa. Anamai muri kuti mimi wei iri kushandiswa nanababa isiriyo. Wanababa ovhenza anonga achiva achiti ndine baba ndikuti ngatidayo. Saka ndisingazivi kuti majena ndebvu ari kuona this video muri iri panapa ikati muri tingaibatsire sei, ingabatsirike sei. Alright, so now zvese zvaitika izvi mukomana asi kunzwa zvakanaka. Mukomana aenda kuchipatara, aenda kunoona anzi vavawe kungozi yataura yaitaura kuti chii baba, yaitaura kuti the same thing zvaitaura Cape Town. Saka ivo vakati chii sekungoti vazvinzwawo paground. Ivo vari kuda kuti titange mukomana tanga apora tozofamba. Titange tanyaradza mukomana kutaura kwaari kuita tozofamba. Patitakatarisa kuti mukomana zvinhu zvikata sezvaita zvadzikama. No one cares. No one cares. Zvichangodzika manguva diki zvotanga futi. Dambudziko risi kupera. Ini chandiri kukumbirawo ndechekuti tinoda dambudziko rinopera, nokuti dambudziko rinofanira kupera. Raane makore 13 years now.
mwana wangu mkuru ane 23 years. Dambudziko riripo, ndafamba ndatenderera kwese, hapana pandisina kusvika nenyaya yedambudziko iri. Vana vangu ndafamba pese panonzi pandangunzonzi apa pane rubetsero pandamhanya ndasvika, asi dambudziko hariperi, harisi kupera. Rasvika nguva yekuti rakuda kupedziswa nezvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndozati mushoko wengozi kuiripa kwete kuitsipika. Ngozi inoda kungoripwa kubva zvangopera. Ya, ndikuona sekuti nyama kuti vanhu ngeri right, but vanofanira kunge vachiripa wacho. Dai ngai kunzi ni taita dambudziko rekuti tikushaya munhu anokwanisa kucommunicate nengozi, anokwanisa kuziva kuti toiripa sei. Ndisingazive kuti mabhodhi akaita sana Zinatha anobatsirawo sei kana pachinge paita ngozi iri kutambudza vanhu. So mumafamily musiri kunzwanana pakuisova. Handizivi anobatsira anoisolvawo sei, but tichazotsvaga information. I think ndamwe madhara angu andoziva ari kuZinatha, tichazovabvunza kuti zvinofambiswa sei. But kushira zati pangaitwe sei, because ana baba vari kuramba. Saka nyange makauya nen'anga inonzi inogona singaiti, nyange makauya nemunhu anonzi ndiye ari kudiwa nengozi yeti kunzi achifambise nyaya dzacho, as long as ana baba vachiramba panonetsa, hamori chapaita sei. Koma hambotirai kuingeja madzisawira navamwana vari padhuze kumachechi kuti vakwanisa kubatsirai. Kana vasawira anowirana namudhara kuti vanzwisise kuti no ngozi tingaite sei. Because ndikuona kunge dambudziko pana bambo reZimbabwe rokutangira pakuti vanofana kunge vachipedza dambudziko wane way yauda kupedza nayo iri different, awane way yauda kupedza nayo iri different. Yet maona ndikuita inini ndikuona sekuti munozopesa mazokukunda, because vanenge vari ana baba vanenge vachiti mwana ndewedu. Dai kwanisa kuripika zvazvo kuti zvasiyana school uniform, kuti baba vakaregedza kubhadhara school fees ndinokwanisa kubhadhara ndega. Saka handisi kuziva zvangu mureZimbabwe itori dambudziko ratinaro. I think ndinofanira kubva tangowa clear kuti takasangana futi naro dambudziko rakadai kuti petazive kuti rinosolvwa sei. Amene kuti tingabatsirana sei mureZimbabwe, kuno anozivisisa, kuno anoziva. Singazivi kana mutemo chacho kuti haudere kana kuti any board inokwanisa kusolvawo nyaya dzakadai, because mukuona momzi nyaya yenyu kam pairi kufira enda paona, and it's painful pakuti hamusikuwira nezifamily. And it's very painful. Nokuti baba namai taita dambudziko redu iri, toita sei mureZimbabwe tibatsireiwo zvazviri nyore. Taigona kufonera sekuru Mgodza Jeni, ivawo taifonera sekuru vakawandisa tinoziyana navo, even mamwe mamen of God, maprophets machipati. Problem kuti ndekuti havana way yauda kusolva nayo. Quite koma kamboenda mombotira zvinoita nababa, muona zvaramba, mari futi dzinzipera. We ana baba ikangofana neweita tichingofamba nayo ndiko kuna madzibaba. But maybe ndikufungidza kuti vanogona kunge ivoka vasati vasangana nazvo. Zvakafanira ndona kunzwa ini kuti kutaura nekukurwa vanhu, but inini ndakangonzwa nekukurwa vanhu ndona zvomboti angiri munhu unondega ini kuti nekukurwa vanhu zveshuwa here. Saka kuna ngauda kuti mukatraya ndika waona zvaramba then moenda panext plan. I don't know. But it's very tricky and painful. But still, I know in DJ Sparks and I information nekuziya zvakawandisa still. Asi matambudziko aya, I'm sure that isi dambudziko rakutanga kuwanika munyika munomu. Kune wakasangana naro wakakwanisa kusolveka. mureZimbabwe kana kuchinge kuine vanoziva kuti dambudziko rakaita seiri rekuti paita dambudziko mufamily, but the way aida kusolvwa nayo vanhu vane maonero akasiyana siyana. Pangaitwawo sei ipapo. Alright, koma mabhodhi akaita sana Zinatha hapana zvamunokwanisa kuita kuti mubatsire mafamilies akaita kunge aya. Kana muchikwanisa tinokumbirisawo kuti mutibatsire. Then kana kuchinge kuinewo komunobhelieve here zvekuti maprofesa kana matangwezi kape, kana munobhelieve vanofanira kungobhadharwa chete, because maprofesa acho wakomana futi ka mainini ndakumbonzwa imimi ndakambonzwa namaini munobhelieve kuna zvakadaro ngomishonga ngozi kuiripa chinomezwa nechikaranga
Okay. Shongaongozi kutongo iripa. Tongo iripa. Yeah. Samanini mukufunga kuti pangati pesei dambudziko rakadai kuti ngatisolve sei. Amungamve mazogara. Pakaipa ini ndachimbofunga kuti lighters ndazona kuti pakashata nyaya ihombe. Nyaya inombera zvakanaka. Inini zvangu kwakatanga dambudziko pakurwara kwemusikana mukuru. I was not there. Ndakazotanga kugara napamunini wamaiguru. I think we are almost 3 years now. Saka ini what I can witness kurwara kwemusikana mudiki. Kubva ipapo ndo pandoziva because kutanga kurwara kwakaita mwana iyeye zvaive mumaziso angu. Okay. Ndo pavakazofamba semhuri, in fact ndo patakafamba. Then tafamba ndo pakazotanga kumanifesta mweya wemufi. Uchitaura iwo kuti inini ndakaurayiwa mukati memhuri iyi. Asi kuurayiwa kwandakaita inini ndaive shamwari navatezvara venyu. Vachitaurira vana baba vevana vanoti nababa venyu. Saka ndiri shamwari kudaro, inini ndandisina kuenda kuchikoro. Munhu yanozviti ndiwe chirudzi anobva kuMozambique. Okay. Inini ndandisina kuenda kuchikoro. Saka iye zvanga asina kuenda kuchikoro akatenga imba yake. Okay. Atenga imba yake ndobva atora mapepers ake ndobva achengetesa vana sekuru vevana vane mudzimai wavo. Saka avachengetesa kudaro iye anoti pane zvakazoitika in the process kukonana kwakaita shamwari yavatezvara vedu isusu. Vakatadza kunonzwanana neshamwari yavo. Saka vatadza kunonzwanana kudaro. Uyo achibuda mweya womufi uchitaura unoti ivo vakazondidedza kumba kwavo vachiti tiri kuda kuyanana. So in the process yekuyanana iye anotaura kuti ndakapuwa kapu yetii. Saka ndapuwa kapu yetii ndakazoenda pamba pangu ndikanofira paveranda. Kana mweya wacho chitotaura unotodona wotopupa furu anotaura ndo mafira andakaita ndakafira paveranda. Ende anototaura kuti izvozvi mukaenda paraini repa 48 mukanobvunza ane mazita anotaura kuti mukanobvunza vananhingi nananhingi vanokuudzai pamusoro pangu. Anototaura even nezita remuzukuru wake kuti ndonzi sekuru vangana. Saka mhepo iya ichizotaura kudaro vana baba vacho ndo pavakazofonera baba kuno kumusha. Baba ndo pavakazobvuma sekutaura kwaita maiguru. Asi ivo vakati isusu mhepo yatoziva ngozi iri musha yakaitwa nababa kuti vasekuru baba vatezvara vedu. Saka vadaro vadzosa shoko kuvakomana kuSouth Africa. Vakomana ndo pavakazotanga kuomberera pamwana musikana uyu. Vakuaccepta kungozi kuti aiwa zvishuwa tiri kuzviziva kuti wakaurawa pai mumusha medu. Asi chitipawo nguva nemukana wekuti tigone kuti isusu tiinde kuZimbabwe tinogadzirisa nyaya yako. Ndokuzowirirana kwavakaita ndobva vapanana chisungo chekuti ndokupai makore 3 ekuti mimi muunganidze mari. Kana maunganidza mari ndoda kuti mufambe makadai muinde kunzvimbo yeZimbabwe munogadziriswa nyaya dzangu. Asi akatotaura akati handidi kuti muinde chero pane munhu. Ndoda kuti muinde pana vanonzi vakatsanangura mambo kuti asaita asingavazivi taingovaona pamedia. Okay. Ndo patakazovaziva. Ndo pataura kuna chiremba vechirudzi vakadai ndo patazotsvaga tikasaona sekuru Mukotsanjera. Vana baba vevana vakabvumirana nazvo. Vakatanga ivo kuunganidza mari yavo every Friday. Asi mari iri kupi nemama? Mari iripo takaishandisa. Mari yataiunganidza yaive mari kuti tigozofamba. Itoripo zvayo zvekuti pakanzi pane da kuripo ndoripo. Aiwa yaive Mari yakaunganidzwa yekufambisa. yaive 600. Vakaunganidzwa 600. 600. Ndo mari yavakaunganidza. 600 rands. 600 US. Alright, kuti mufambise kubva kuCape Town kuya kunoku kufamba kuenda kuna sekuru Mukotsanjera kuenda kuna nani kwese. Okay. Saka zvinhu zvatiri kutaura izvi zvinhu zvine umbowo. Bhuku ratainyora pasi tichisaina masignature and everything. Nemavideos ana baba vachiomberera ngozi everything proof tinazvo. Saka vana baba takazoti nguva yekuti itiuye kunoku yakwana. Baba vati zvandopa vakazokwira bhazi vakauya Cape Town. Vauya kuCape Town baba vakataura nevakomana vavo vakati asiti baba vauya toda kuti timboenda paya patakamboenda nemwana tikanzwa zvemweya wengozi. Tinonzwawo baba vanzwewo zvidambudziko ratinaro. Takaenda paya mwana akanonamatirwa mweya womufi ukataura. Vakataura makore avakataurirana vakawirirana zvimwe zvese vainzwanana. Asi pakazosiya vanhu vachikatyamarara ndepekuti ivo baba vanotaura kuti inini imba iyi takaitenga tiri vatatu. Taitenga tiri vatatu takaindisana kumakoti.
asi kuindisana kumakoti kwatakaita inini ndakazowina nelaki ndo madairo avari kuita baba. Asi mukubvunzwa kwevana vavo mukomana mukuru anova iye murume wamaiguru vanotaura ivo kuti zvechokwadi tichikura pamba painetsi pane zvinhu zvainetsa pamusoro pemba, pane vanhu vaitouya vachigadzira pamba ende zveshuwa mundara kumakoti vakaenda, asi nyaya yakazongonyangarika hatisi kuti yakafamba sei. Mukomana mukuru ndiye first born anotaura izvozvo, anopopora izvozvo. Saka nyaya yabuda pachena, baba varipo, zvimwe zvese vakabvuma nemakore ma85 and stuff vakabvuma, asi pavakaramba ndepekuzoti ivo vakauraya munhu. Tobva tabva paya patakaenda kunobatsirwa, tabva taenda kumba. Tasvika kumba baba vakati ivo ndikuda kukuona semhuri, ndine mashoko andikuda kutaura. Tikati aiwa pakanaka. Saka takazoendako inini namaiguru nabamukuru ndo vanga varipo. Alright, imi mukama wenyu ndo musimukomana namakarurwa? Takarurwa musimufamily. Alright. Nafunga kuti muningina mukuhotspota Ruwengo. Alright, asinunguka. Ndakupa mukana. Sangoya mama kanyarara ngoye sei zvimumusha. Nafunga kuti nini kam ndimai nini muningina wenyu? No. Alright, I understand. Yeah. Alright. So tazodaro baba vakazoti vachingosvika kumba, baba vakatora foni. Vakatanga kufonera vaningina vavo nemadzikoma vachiti ndaindwa neni, ndapumwa uroyi nemurora. Varora varangana vakanditora vakaenda neni kung'anga yavo, ndibaba vari kudza vaningina vavo. Saka pakazoita kuti baba vakafonera muningina wavo vari kuJoburg. Vafonera muningina wavo ndopa akaresponda achitaura iye kuti iroro dambudziko riri kuitoita riri kunetsa vana, zvinhu izvi zviri kubva kumusha kwa maiguru. Ndo madairo akaita muningina watezvara. Vakati why vasikana vanofamba navo achienda navo kuchechi kwake varivo vanorwara, kureva kuti iye nechechi yake ndo vane zviri kurwarisa mwana. Ndo zvakataurwa pako iyoyo. I have that recording because zuva raitevera racho baba ndobva watidedza, ndobva taenda tobva tagara pasi. Baba ndobva vataura ivo vakati ndabatikana nezvaitika chichichi, vakataura zvakawanda. Ndobva vazoti ivo ndiri kuda kuti imimi vakadzi vaviri imimi, kureva kuti inini ndaifana kutambira mari yaibva kuna bamukuru, ndochengeta mari yemasavings abamukuru, then maiguru wochengeta masavings emurume wangu kureva kuti abamunini. Tikati hazvichiitirwei zvikanzi ndoda kuti muunganidze mari yekuti tinorora maiguru venyu nekuti vane 23 years vari mumusha. Vakataura ivo muromo wakandishamisa wekuti nekuda kwekuti vakazofa vasina kuroorwa hatikwanisi kuti tizotaudzana nehama dzavo, saka tofanira kuti tivaroore sinzi vane makore akawanda kuitira kuti pavanozofa tisaite dambudziko nehama dzavo. Maiguru ndo pavakapindura vakati aiwa baba, ina handikwanisi kuti ndisunge Zambia ndigare parupasa rwekuroorwa vana vangu vachidonha. Ini ndoda kuti dambudziko revana vangu ripere. Ndo mapinduro akaita maiguru. Saka maiguru vapindura kudaro, pakazouya bamukuru nevana vavakomana nemuningina wavatezvara vedu ari kuCape Town. Vachibva vataura nyaya, maiguru vachibva vazobvunza vakati ndakabatikana nevashoko akataurwa nezuro pamakafonera baba veJoburg. Nekuti ndakanzwa baba kuJoburg vakuti zviri kunetsa vana ndezvangu. Saka inini mashoko iwayo anondibata zvakanaka. Ndobva paita mashoko, ndobva pataudzana, ndo pakachitanga kunyatsopanduka baba vevana ava bamukuru. Saka vapanduka kudaro baba vakabva vaita chipitipiti chekuti nditsvagire mari yebhazi ndiende kumusha kudii. Saka baba vakwira bhazi vauya kunoku. Ndakazoti iri Sandi ndabva kuchechi, ndakasvika kumba ndikanzwa murume achinditi wanga uchitsvagwa navatete kuri vahanzvadzi yake. Ndikati kwakanaka here zvikandava panhamba dzako? Ndikati alright, ndoona vanditanga. Saka vakandisendera message, hai ndimanyoni here? Ndikati ehe. Zvikanzi ndoita call here kana ndoita audio. Saka ini nekuziva kind of family andakapinda maireka ndakavati ita iri audio. Ndobva vandisendera audio ine 10 minutes 45 seconds. That audio yanga iri yekundituka. Vachiti inini namaiguru tisitakaronga tikatora baba vavo tikavaendesa kung'anga. Ndo pane audio yavakabudisa ivo kuti maiguru ini ndichipindawo ndakangowanikwa vachidedzwa nezita. Vanodedzwa nezita nefamily yese kubva kuna vatezvara. Vanodedza nezita rekuti Nyaradzwa. Saka ivo vaifunga kuti semwana akapinda mumusha ndiri mwana mudiki ndakaronga ndiri mwana mudiki. Ndongo watrasa vabereki vangu vari kudedza chii mwana wavo. But that audio yakazo explaina kuti ndosaka uchiona tichimuti Nyaradzwa
nekuti hatimuzivi mumusha medu. Takatomukanzela kudhara ini nevabereki vangu ndivatete vaitaura izvi. Vakatinyaradza hatimuzivi. Vakataura futi mashoko ekuti tangomirira kuti achinje vana surname kubva kusurname yekumurume avape surname yake, ndozvatamirira. Saka imimi takakumirirai, toda kuona kuti mukauya kunoku muchaona zvichaitika. Ndakatoudza hama dzanyaradzo kuti mwana wenyu akauya kuno muchaona zvichaitika, ime musashamisike zvichaitika. Alright. Saka audio yaiuya kwandiri. Inini ndobva ndada kunopindura. Ndobva tambononetsana nemurume achiti usapindura. Alright. But inini ndakamuudza kuti this battle ndeyavatete nemuroro. Vatete nemuroro dai vari mai handisingapinduri. But vatete nemuroro tinotofana kutoti tingoratidzana. Ndobva ndapindura. Takataudzana maudhi acho ndinawo. Ndobva tazogara ndobva zvapedza kudaro. Ndobva taramba tichikondini. Asi vatezvara varipo havana kuziva kuti vana vavo vainda nehweseri vachinouchirira ngozi pamusikana mudiki vachiunganidza mari. Musikana mudiki wakazoenda pakubudira ngozi yacho. Umbowo hwese tinawo. Zvinhu zvaitika baba varipo asi havana kuzviziva. Alright. Asi imimi muchiri kudana naye nemurume wenyu kuti hamuchanzwanani nemazuva ano? Tichanzwanani. Akanditaurira kuti sinzi imi varoora makuda kuenda mberi nenhau dzemumusha medu uchibva imagara ikoko hapasisina. Saka munhu uya wekuti nhasi tichidanana mangwana anopanduka oti ita izvozvo. Nhasi tichidanana mangwana anopanduka. Asi motogara meso Cape Town? Togara tiso Cape Town. Alright. Iye akauya kuno? Vakauya kunoku nabamukuru. Taronga kuti hatikwanisi kuti tifambe tese. Tiri 7. Saka imimi sevarume chitungamirai. Asi mweya wemufu wanga wati musasvikire pamba. Tikati imimi sevana hamucharagi kuti musvike kuvabereki. Chindai isu patozotevera tonosangana kwanzi nengozi ndoda kuti musvikire. Ndiwo mabvira vakaita kuCape Town. Asi vasati vabva kuCape Town pakaita audio yakabva kuna baba kuna vatezvara. Vachiudza mwana wavo anobaba mukuru kuti iwewe usachachengeta mhuri. Iwe ungadza mari yako ukwire bhazi uye kuno kuZimbabwe. Uvasiye vakadaro vatambure aone kutamba nevana vake. Audio iyoyo iripo tinayo vatezvara vachiudza mwana wavo. Saka isakaona kuchinja kwehunhu hwemunhu akudya mari yake havachadi. Uyu mwana ndiye aenda kubasa. Ndiye anga kutora responsibilities ekubhadhara rent, kutenga chikafu and everything. Because maigura vakwanzi kuenda kubasa. Because vanogona kuti vachitopinda mutaxi vonzi mwana adonha kubasa umwe adonha kuchikoro. Saka vava kutongogara pamba pawifi vakamirira koye kunzi mhanyai mutore mwana adonha. Saka vazodaro vakauya varume. Vangokwira bhazi vachingosvika pamba ndo pakatanga hondo. Ndo pavakatanga kupanduka. Vakati imimi hazviti kuti muende ikoko isusu hatikwanisi kuti titeedzere mweya zvakataurwa nemufi. Imimi kwirai muye kuno. Tikati aiwazve. Imimi hanzvadzi yenyu yakabheja ikati I will fight you until my last breath. Mashoko iwoyo vanonzi vachishona munhu akati ndokufaita kusvika pamweya wangu kupedzisira anotaura zvakawanda. Isusu plus isusu tisu tine vana. Mufi akati mukangonosvika pamba ipapo ndakutotanga kuuraya. Saka isusu we couldn't risk life yevana kuti tise life yevana parisk tichiona. Alright, asi ngozi pane paikatara kuti zvoni mukasvika kumba ikutanga kuuraya. Exactly, ende vanozviziva vana baba vacho kuti ndo zvakataurwa nemweya mufu. Alright, imi mune vana ngano? Inini handini, ndiye murume wangu anga achiriwo kunzi ane 35 years. Okay, so akana miscarriage or anything. Okay. Hatukwanisi kuita mwana. Alright. Saka tazodaro isi ndo patakakwira. Takwira isusu ndo patauya kuno kuti titosvika takutosvika patikavaudza tikati isusu takwira takuya. Saka imimi chikwira iwe ikoko tisangane kwaMutare. Kuita kuti tingoita nyaya dzedu nekukasira iwe waida kudzokera kumabasa. Uyu aifanira kunge akatodzokera kubasa. But haana kukwanisa kudzokera because of nyaya idzi hadzina kupera. Andopa vakatanga kupanduka vakati satiti izvozvo isu vabereki vedu havana kumboramba kufamba chichichi tikati exactly isu hatina kuti varamba kana kuti vakashata. Asi zvakataurwa nemufumi akazvinzwa hatikwanisi kuti isusu tiriske life yevana nezvinhu zvatiri kuona. Tobva isusu tapinda murodhi vatanosvikira kwaMambo Mutasa ndobva tarondedzera nyaya yedu. Mambo Mutasa vakati alright ini chiregai ndikurifei kuna chiremba. Tobva taenda kuna chiremba. Mari yavakaunganidza that 600 yavakaunganidza iyoyo 400 ndo mari yatakanobhadhara. We have that receipt yeproof yekuratidza kuti mari yavo hatina kuti takaishandisa. But imimi makaishandisa mega ka? Exactly. Makaishandisa mega paite problem here baba. Mari yakaunganidzwa ichinzi imari iri kunosolva dambudziko. Okay. Ende ndo pakatotangira dambudziko racho ipapo.
mari yanga yangogara ichiziva mari yekunopinda mumatare ende vaitoziziva zvekuti dai vari pano nefoni dzavo kana vasina but inzwa maini taronga chinhu sefamily nana baba tisana baba handiti kam imimi mabva maenda mama tanobhadhara 400 taona kureacta sana baba amene mukumbona sei baba I know kuti zvino zvane confusion nechirwadza because zvinongochona mwana achirwara zvinakidze zviri painful zvinorwadza ngodambudziko ripere but iwo futi havana iri position yanozvisvika pakuti kuona nga madzimai vedu avo kawaneka kumhanya kavari kuita tina kumhanya because vakatipandukira takabva takaronga program kuti mari change yakabatwa nani imimi masvika ikoko tosangana toita tichibva tawirirana kuti tichafamba takadai program yedu ichange yakamira so zvatakaita ndo zvinhu zvatakawirirana navo kuti ndo zvatichaita alright but vakati tichaita tiripo kana vasipo isusu taitungamira kunofanira kunobhadhara zvinhu ivo vachiuya nevanhu ndio program yedu yaitati takaronga isu taifanira kusvika panzvimbo makaronga mese nana baba pamwe chete isu takaronga tikasvika panzvimbo bosi pachikanzi chipada kubvisa bosi haungosviki padhokita uchiti toda kungorapwa usina kubvisa mari baba nababa vaitozviziva kuti ndo zvatataurana tikatofonerana tichiri kusouth tichitaura nachiremba kuti kune kuti nemhembe iri kubuda soso vakati svikai panzvimbo asi taifanira kutanga tasvika kwamambo mutasi vana baba vacho vaitozviziva asi havana kukwanisa kubatika ende vakatotibvumira ivo ndivo vakatotiti chisarai isi titange kunosvika tinotaura tichinodza machembero kunovaudza vaberekwa kuti ndo zviripo handei uko havana kuuya havazi vega vaiuya inini kumba kweduwo vaivapo takatosvikawo tikatoti munhu wese akapuwa masamunhu vekumba kwangu vabereki vangu vakatopuwa masamunhu kuti uyai ivo vavo vakapuwa masamunhu uyai vana tisanganidzwe bhozi taisanganiswa tumafamily ekwababa neekwangu dambudziko revana ripere riri pamwe chete pasina mangwana anongedzera umwe kuti zviri kubva kuno avabereki vangu vachinzwa kuti chii chakamboitika saka izvezvi zvitaapapi nyaya yamira sei zvinhu zvamira sei izvezvizvi makauya ndo position yakamira ana baba vari kuda zvamira sei izvezvizvi ko zvinezvi pamira nyaya ndepekuti tiri kungobata chinhu vana baba vari kuchibvuma kuti chinhu chirimo asi nzira yauda kushandisa ndio nzira yetiri kuti nzira yekuramba tichisa mvura tichitonodza zvinhu hazvichaita 13 years tichingodira mvura apa yama kuda kuti takuda kuti chinhu chinofanira kuita kana zvinhu zvingopera dambudziko ringopera kana kuri kuti yataura ngozi kuti iri kuda chakati nechakati yobva tangotadambuvva taziva kuti iri kutipawo nguva yakareba sei kuti tigadzire kana ikatipawo 3 years kuti by 3 years mapedza kubhadhira zvangu vana vasunungura vasaramba vachidonha varamba because inoramba yakangobadaro manongoona kuti vari kutenderedza ndakatanga kumukuru vaenda kunamba 2 namba 3 vese vana vari kutenderedzwa chinhu ende kurwadza kwacho ingori mumba mangu hakuna kumwe kwairi ingori mumba mangu inotenderedza mukuzvinzwisisa ndini ndikurwadzwa saamai pene amai inorwadza kuti hachizi nyore chokuti uchitarisa mwana wako kuvhunza kuti ndiwani mwana wokukangana kutadza kusiva haizi nyore yekuti mwana wako anenge wakaberekwa yarutsa zvari mwana wako zvakanaka mwana kutobuda achienda kuchikoro mwana achienda kugrade R achienda zvese mwana right mwana uzongotanga kupenga but nayo iri pando yekuti vana baba vacho ngavachibvuma tishandise nzira iyi alright ko vakuru kwamunobva wemimi kuna vana baba o vanana vari kuti chii vari kuti nyaya iyi mungaisolve sei yokwamunobva imimi wekwandinobva inini vari kuti so ngaisolve ipere vamwe vacho vatopinda zvitenzo zvatinopinda izvi asi varipo pakutouya pakutsigira kuti ngatite chinopera tisarambe mangwana chingoti tatenderera mese matafamba mumapostori mese imari dziri kufamba hatisi kutofamba mari kogoiswa taitaenda iko kunoda kubhadharwa mari mukomana haafambiki naye mukombe moto haya mota muchidii saka tiri kuramba tingori panzvimbo 1 tida kutoenda mukomana sara kumba ana baba vacho alright musikana asi kutoenda chikoro izvi zvikadiki
vamwe vari kuchikoro. But inenge ushinga zvati nyaya iyi ine mukutadza kunyatsoisova in a peaceful way. Yeti nemi nababa wacho munotolinga munotori nawo ndovatosara nemwana izvizvizvi. Baba wacho mwana ari kugara kumba kwababa vake. Mwana ari kugara kumba kwababa. Mwana haana kusiyiwa kukuwirirana. Handina kusiya kukuwirirana. Ava vakasvika vachiti ndipe vana vangu. Vana vangu. Hapana kuwirirana. Ndezvishuwa ndo vari kufira dhiri racho rese because vanonge vachiti mwana ndewangu. Vanonge vachiti musha ndewedu. Isusu tine maitiro atinoita tine maitiro atinozviita. But imimi samai munenge muchiti mwana ari kundirwadza. But ndo kuoma kwakaita upenyu. Nekuti tinana baba vakapiwa simba nekuti ndo vanonzi ndo varidzi vemwana, ndo ropa remwana, ndo vanofanira kunouchirira. Munoona baba pamukuti vakauchira ndo vakatouchira, ndo vakatotaura nengozi ikavateerera. Do you think kuti Sparks aigona kuyongoti achimbova pai 3 years yobva iteerera? Yanga isingateerere. Which means ngozi yakateerera. Why? Because ikuziva kuti kutaura nevaridzi venyaya. Saka ini ndikuona sekuti as much as zviri painful, zvichirwadza, handizivi angana kuine mamwe maways anogona kusolvwa nayo kana kuine mamwe anogona kupindira vachisolvha nyaya iyi. But ndikuona sekuti nini munhu suppose kutoteerera ana baba. Because vakati havasi kunoripa munoita sei? Vakati havasi kuda kuenda yasiyana neschool fees yekuti noti baba vacho emboko havasi kubhadhara school fees, ndichabhadhara ndega inini. Saka tauya kunoku kuya kunoku kutotsvaga rubatsiro kuti toita sei, nekuti tinoita dzimwe 2 years mwana achirwara tichida weya nababa ichitenderera. Ndizvozvo munoona 2 years kana 3 years 3 years tichitenderera nekuti ndaana baba. Apa vana baba ava vamuri kuti titeerera vana baba ndivababa vemwana kana baba vana vaticha? Apa kana tane dambudziko mani inenge vavana baba tangoteerera varidzi vana baba varidzi vevana kuti vari kuti kudii. Zvaangofane kuti paita dambudziko panapa ndingona totonzwa nemi mama. Vanzi paita dambudziko pana tobvunza tomutakure tomuisa kuchipatara vanzi pane zvaitika imini nyange zvakanzi inini ndatodonha panapa. Mega watanga kufonera padheni tobvunzwa na blazi yangu tumita sei tumita kuchipatara toita sei aita sei mukona because ndo magadzirwa akatotsika namagari even ngozi yacho inokwanisa aikwanisa kukuteererai dai inzine kubhadhara nemhuri yeZimbabwe taigona kuita kana GoFund kana kutsvaga mari tobhadhara. But inotoda kunzwa vanhu vakapara mhosva vachibvuma mhosva yavo. I think last time pane mnyaya ndakamboita wana waikada kufana iyoyi but yaiti baba ngavabvume first satatanga kutatiri nangowana mine mari but ngozi kuti baba ngavaita sei ngavatange vabvuma kusvika baba wazobvuma but right ngaatsanangura maitiko yakaita zvinhu ubva atsanangura ubva wazoti ndakuda zvakati. Saka it's still a process but ndikuona sekuti wisdom apa iadvise kubva kuna Sparks but doesn't mean kuti mhuri yeZimbabwe haina vanogona kuina mamwe majina ndebvu nezvatataura vanonge vachidziziva nyaya idzi but ndikuona sekuti nyaya inini inofanira kuzodzokera back kunana baba ivavo. And I'm very sorry to say this, it's very painful but ndikuona sekuti vanamba vachingoti mwana ndewangu and panonetsa kuzoti munoisolva sei. I'm very sorry but I know kuti tichatsvaga help. Kunogona kune vamwe vanoziva zvainogona kuitwa zviri izi Zimbabwe yakakurisa, so maybe musaluze hope. Munoona kuwana munoona kuwana help from vamwe vanhu spiritual mamwe mabhodhi vanokwanisa kubatsira ine masawi ane machi but mubvunzo wanga chibvunza mama ndekuti ko hama dzenyu mimi majena ekumufamily kwenyu ari kuti chiyo vanhu vakuru panyaya idzi ari kuti chii. Nanzwa amainini achitoenda kuchechi makambosheya wena mwana wakuru unoziva kuti nyaya idzi tingadzisonga sei? Pane zvavakambotaura wena? Ndiyo yose munyaya yekungoti chikaranga chinopedzwa nechikaranga. Chikaranga chinopedzwa nechikaranga muri right but chikaranga chinoti ana baba ndo vadziva vana. Dambudziko ratinaro nderekuti muri kuona vatoti baba vevanavo vanogona kutomuka vachitoita 2 weeks vachikudza kuti handina vana handina mukadzi then kana mhepo iya yamboti vanotozva kuti ndine vana moyo wavo unotorwadza like zvakatoitika nezuro makusene vakatoinda vachinoronga kuti saka todii vakatobvuma baba vevana because baba vavo vanga vasipo vakabvuma kuti zvechokwadi mangwana tomungatinda kwamutatu kureva nhasi pakazodzoka baba kureva vatezvara
vakabva vatopanduka kuita semunhu wekutoti hamuchatovakwanisi hamusivo havasivo munhu wamambotaura naye makuseni mataura nedifferent person. Saka panhu pari kuita like panhu pari kushanda gwenzi rekuti 2 minutes muri kusaidhi kumwe chete. Cherezo zvindikakupai conversation yandotaura neari kuCape Town 2 minutes anototaura like right now izvozvizvo ari mumasenzizi ake handiti ari kutotaura kutoti nyaya ngadzibude pachena kana paine zvakaitika vanhu vabvume. But ari kunoku aipanduka zviya zvekutoti isusu kwatakafamba takaudzwa kunzi musha makazodai zvakazodai saka imi musamanidzwa bereki. First day rakwafambiwa kukanzi mwana akauraya munhu akatoti ndakakuudzai kuti mwana akauraya munhu. Following day akazoti inini I don't believe kuti mwana anganzi akauraya munhu aine 7 years. Anobona. Saka panhu pari kuita like pari kushanda gwenzi. Hapasi panhu pari kungoshanda kungoti mashoko ekungoti vana baba vanzi this. Zvekuti dai baba vevana ava vari munhu kuti anokushandisirwa gwenzi. Vangadai vari vaine masenses avo nekuti vari kure uko vakatombosvika paextend yekutoziva kuti ndokuchirira vana vangu ndokumbirira vana vangu vachisunungurwa. But muvi paakatotaura akati mukasvika pamba ipapo mese hapana kana kusumudza musoro kana wani ende for sure ndo zvakaitika. Vachisvika pamba ipapo hapana akakwanisa. Saka imi mine makaita dhiri yekuti vaende vasavaende muchizoti haisikuda kuti iende pamba. Anyway, inini hangu guys I know kuti nyaya iri panapa iri very painful. Ende inorwadza ende hazvinakidzi kuti mwana anenge akura aine dambudziko like this. My sister there unoyanzona kuti anofanira kunge atopa age yekuti anenge achitoita madhiri ake. But izvezvi zvaedi sekuru achiti hafaniri hatodi zvinhu zvacho hazvitodi kuti aapproach. Hatofaniri kana kuti I love you chero yepafoni chaiyo anoto. Sekuru akati tichibva I love you unoti zvingona kutotanga izvezvizvi. Chero mukaita chitsotsi akaita chitsotsi pafoni semwana munogona kutozonzwa yemutore atodunha kungobuda futi mutozotsvaga kuti chii mutozozwa kuti anenge aita conversation yerudo pafoni. But she's now doing it right. Nai chimoko uribo Inofara muti fara sei urise upenyu. Upenyu kungodaro Kudaro. Saka utorina mukomana. Handitorina. Hautoita. Handitofaniri kutoita. Inini hangu kuda kungotaurawo sendichiwedzera zvataurana namai vangu. Inini situation yangu yakaoma. Handisitori allowed kutova in a relationship. Ndakatongosendwa message kuti ndinotodonha ndofanira kutoreacta because ndiri mukadzi wengozi. Ngozi yacho yakateketerwa pandiri yakapiwa inini. Saka zvinhu zvekuti semwana musikana unotorwadziwa nokutoti vezera rako ndakapedza chikoro changu ndakapasa but handazokwanisa kuenda kuuniversity. Because kuchikoro kuti ndizonyora matric yangu ndakatonyora nenyasha through my prayers kuti ndaitoenda nemunamatu kuti ndikwanise kuti ndinyore. Saka kuti tizoya kuno kuZimbabwe nenhau dzengozi idzi pamba kaipa. Tandatomboita nguva yekutoti pakaenda nababa vedu pakazoita delay yemari kusaidi kwedu because vakaenda ivo ndo mari yaive available saka vakakumbidza kuenda. Saka kusaidi kwedu chaifanira kutengesa mota. Saka mota yakanetsa kutengwa. Mapapers emota anga ari kumurungu wababa vangu. Saka patakazoda kutsvaga mapapers kumurungu, murungu akati handikwanisi kupe mapapers yayo kusvika murizi wandakapa mota aizotsva mapapers angu. Saka in January ndo pandakazoatakwa again ndakadonha. Pandakadonha ndakatozoudzwa namamonzi wakadonha vakandiona ndichingokumbira regiro ndatoita pass out. Asi ndakazovaudza zvanga ndaona pandakamuka kuti ndakatoendeswa kune imwe nzvimbo yandisingatombozivi kune vanhu vakawanda vakagara dare. Vanhu vachinditi nguva yenyu yapera muchiri kuitei muno muSouth Africa. Saka izvo zvakandityisa ndaichema ndiri ukoko kwanga ndakarara ndichikumbira kuti tipei time. Vanhu vakati hamutorina time chitomuvhai muende. Saka ndopandakazokumbira 7 days. Because vamwe vaitotaura kuti 1 day chiendei kuZimbabwe. Ndakakumbira kuti kwatiri kunotoda 3 days kuti tiende kuZimbabwe. Saka tipei 7 days. Saka tapiwa 7 days idzodzo. Mama wakatozokwanisa kutozowana help from vabereki vavo kuti tikwanise kuya kuno kuZimbabwe because mota yange yaramba kutengwa. Takatoisiya kadaro. Saka ndopatakazoya kunoku through the direction yezvinhu zvaiitika sezvavatsanangura. Saka iko zvino zvavepo nhau yacho yakunetsa hapana munhu ada kuibvuma ngozi but musha munzi mune ngozi munetsa kutoziva kuti irimo.
ende vanhu vakuti saka topati kuti mhuri yeZimbabwe ndaichitibatsirawo nekuti isusu kwatakafamba ende futi madzibambo angu kwaandoziva kuti kwataifanira kuenda ngozi yacho kuti ichiturukiro ichibviswa patiri inetse varidzi vayo ndo zvatakuchemera because seni ndaneta masiblings angu aneta sehanzvadzi yangu yatone 2 weeks makatomuona mukomana Bo asi akutoita hamuchatokwanisa kumurecognize kuti ndiye munhu here wamunoziva haatotizivi asi kana ari pambepa pari kutaura kuti ndikuda imba yangu anototaura Chikunda isu hatogoni Chikunda but mwana anotaura Chikunda chimosikeni language yaasingatombozivi asi vanhu vanenge vachitaura kuti i-acting zvinhu zvamukuita zvi-acting isusu yokuapasa anenge achiti acting there family kwandinobva inini family members saka izvozvo zvekuti zvazvinhu zvekuti semwana indakura ndabva zera unotoona kuti apa pamwe pacho takudawo help kuvanhu kana ivo varamba takuchidawo financial help tikwanise kubviswa ngozi yacho ichinetsa varidzi vayo ichisiyanawo nesu because iri ngonetsa isusu tiri 3 ndiso vanhu tiri pacrossfire seni ndakatoitiswa mukadzi wengozi hapana zvandokwanisa kuita mupenyu hwangu handitokwanisa kusununguka chero chikoro ndakatoenda nenyasha through my prayers kuti ndikwanise kungokumbirwa kuti ndachiita kupedza chikoro saka izvozvo ndo zvinhu zvatikungokumbira kuti vari kuramba kufamba vana baba vanenzi ndo vakuru vemusha varora vari kuita chii ko isusu sevano kodzero dzedu sister yangu mudiki anofanira kuenda kuchikoro kuSouth Africa zvikoro zvakatovhurwa izvezvi maybe atobviswa muregister mwana haasi kuenda kuchikoro pesa apa futi paairwara isaenda kuchikoro aitita kana mwedzi asingaenda kuchikoro nguye maexam inotanga mwana anorwara mwedzi wese anozopora kana maexams apera anototaura kuti nani tiri kuMozambique nani tichidai so paanodzoka kuti census dzake saka izvozvo ndo zvinhu zvongoti tikungokumbirawo help yekuya pasocial media panapa yeti vanhu vanogonesa maadvice mumacomment kuti sei vakadzi vari kuita izvi why are they doing this but hakusi kunhu kwekuti tikudherera family havasi kudherera vana mai vangu but zvinhu zvekuti varwadziwa sana mai kuti vana vedu ivo vanogona kutoenda kumusha kwavo votisiya seizvozvo patone conversation kunzi tipei vana vedu seni ndokwanisa kuramba because ndakura ko uyu hanzvadzi yangu ari kupenga hakwanisi hatorina kana choice atori ipapo munin'ina wangu mudiki hatorina choice anotongosarapo saka ndo zvinhu zvatingochemerawo kuti tikwanise kuona help yefinancial tikwanise kudzokera kuna chiremba kuna mambo mutasa futi kuti ngozi yacho ichibviswa patiri chinzi iende kuvaridzi vayo kana yakuda kuuraya iuraye varidzi vayo because isusu upenyu hwedu hwaparisk takapiwa nguva 3 years dzakwana saka anytime ipapa zvinogona kuitika ini ndogona kufa hanzvadzi yangu inogona kufa nekuti ndisu takateketerwa pangozi yacho saka hangu ndo zvandanchida ngotaura hangu kune midj Sparks ndosati auya kunoko kuti tikuda rubatsiro kuti nyika izive zvikuitika izvezvi so tine evidence yezvinhu zvese zvikuitika zvese vana bambo vangu vanotoziva kuti pane ngozi vanotoziva everything chero madzitete angu vana mai vangu kutoshinga vanothreatenwa vakathreatenwa mathreats tinawo everything munhu wese ari kungotisiyanei nazvo vakathreatenwa makauya kumba ikoko tichakuurayai saka isusu sezvo mutemo unotendei kumusha kwenyu kwamakarorewa but futi patakazoona maaudios yayo neinstruction futi yemhepo yengozi ichidzimu musaiende ikoko vanhu vakabva vatya vakati zviri nati nemamambo kana mambo wakuti samena vati tichauya semhuri saka idea yese kunzi samoni izoitika yaive kuti as a family kuti hapana norovana sezvatakuita iko zvino kuti iko zvino munhu akutaura zvake munhu azvake muchiefs court munhu unotobhihevha hapana munhu anozotaura kuti izvi zvakadai ndozvaingodiwa kunzi chingouyai munzwe nhau iri kunoko asi madzibambo angu vese vari kuramba kuti hatite izvo zvatiuye yechiprofita toenda kuchechi chero ini ndiri muChristian asi nhau yesituation yengozi yasvika palevhi yokuti handichadi zvekutendera zvekuenda kumachechi zvenyu ndakuda pachivanhu ndakuda zvinhu zvangu saka zvinhu izvo zvekutika everyday ndine depression yekuti anytime ndogona kumuka ndakafa handisuzoti ngozi iyo ichandimonya because ndini mukadzi wayo brother yangu ari kupenga usiwo nayo
hatizoti maybe chati ndotanga yeye ari kupenga ndozoteera vasikana, asi iwo idea yavo ndeyekuti ida kuti itsipikwe. Ngozi yacho inotsipikirwei ndo problem futi yatiri kubuya kumasocial media, iri kutsipikirwei because takatonzi vasikana ndo vari kuda kuti tihake ngozi yacho, bhachi riri pana uyu yemhepo yacho iiswe patiri yozotaura patiri, ngozi yacho yozotsipikwa. Ichitsipikirwei yengozi taiza chii ndaichitaura ichijeka tizive havasi kuda, saka ndo zvazviri neupenyu hwacho. Saka akaipa and I'm very sorry but usatya zvako, Mwari anokuchengeta, Mwari anokuda, aiziya ndosaka wakatosvika pavari izvizvi uripo. Zvaona kuva difficult but it doesn't mean kuti zviri impossible. Saka usatyi, usararama uchitya. What is more important now ndezvekuti nyango vana baba vari kuti vada kuenda kuchurch, iwewe uyo a Christian maybe waneta nekuramba uchiita seuchifamba famba but hamusofanira kumira unamata. Ndo chokwadi. Tinonamata tiri maChristian, kuti mukufanira kutoziva kuti kuna Mwari. Nyange zvakanzi zvinofanira kuitwa nana Godza Jane, it's fine. Ngavaite zvavanoita woita chiwani chedu andika, but imimi musamire kunamata every day. Yoti munofanira muchitodzanya nekunamata handiti. Then my sister usatye because wakangotya chete watopa Satan pekupinda napo. So try by all means kuti musatye, muramba muchinamata, then tichanzwa muri Zimbabwe kuti tinokwanisa kuwana help yakaita sei. I think this video chari upload Monday makuseni inenge yako vanhu toona kuti kune vamajena ndebva tasara navo vakuru vanazinata vanonzwisisa zvinhu izvi kuti vangakwanisa kukubatsirei sei. Then kune vamwe vakuru vanogona kunge vakambosangana zvinhu zvakadai. I think nyaya ikai yaita hombe kudarika dzaya dzatakambodzwawo ndaita mudiki. I think ndaita pwere but irambai muchinamata ndo advice yangu. Then motishaya by all means kuti muzoende pamunozoonesana ana baba somehow munofanira muchiramba zviri kukuitisai but with respect. Kana muchikoima kuti hazvisi kuita but varambei with respect, muchiziva kuti ndo vanhu vanofanira kuvachisolva dambudziko ivavo. Saka muri Zimbabwe ngaitibatsirewo nemari. If there's any money needed, kuda mari, I think tawana namba dzenyu kana pachinge paine phone number kuti vanokwanisa kubatsira wacho, vanokwanisa kubatsira. I think Miki anogona kangatisa namba pese ukachita chidzibvise kuti vanoda kubatsirewo, vane maideas, vane chii, vanogona kubatsirai. I mean tokwanisa kuwanawo namba here dzinogona kufoneka, dzinogona kuoneka paWhatsApp kuita kuti help yake painouya inouya direct kwamuri, sazombokufureni kwatiri isusu boys toona kungobatwa neimwe pfungwa yekuzosipinda mari takapedza taita zvimwe zvinhu. Saka hativanzodi kuva involved munyaya dzemari. Sada kuti mungotaura namba dzenyu then vanhu vanokubatsirai kana pachinge paine any number dziri available. No problem. Tokona mafoni adzimeka kuti ari pai. Alright. Chibaba ndokumbirawo kuti ndikwanise kuwana foni yawo tinzoti. Pakaipa muri Zimbabwe. I think nyaya ihombe kudai ku DJ Sparks asina mbozvinzwina ndashaiziva kuti tingabatsirana sei but I know kuti maZimbabweans mbiri yenyu chaichai ndiri kubatsirana nevamwe. Saka vanoziva kuti muri ingabatsirikane sei vakasunungwa kubata panamba dzatiri kubudisa pascreen mobatsirana navo. Vanoziva kuti zvingaitwe sei kana zvadaiwo muita kuti zvingaitwe sei. Nyaya iri panapa inyaya iri very sensitive, iri very serious from maona ndikuita, iri very painful, inosiririsa chaizvo because but number dzinoti chii? Alright, number dzinokwanisa kuita makozi dzinoti 0771 56 29 85. Wadamuona kupama futi 0771 56 29 85. Yeah. Iyi ndo yemakozi. Kune vada kuzotibatsira kumakozi munogona kutibata panhamba idzodzi dziri kutaurwa dzinzo nhamba dzefamily iri panapa vari kuda help
ingave help advice yakakosha iyoyo. Amati dzemacodes WhatsApp dzinowanikira. Yeah, the WhatsApp dziripo futi. The WhatsApp it's 073 ESA number. Okay. 073 319 1309. Exactly. Number dziku South Africa dzipambi kudzipa mafuti dzise code. It's +27. Alright, it's about WhatsApp guys in number South Africa. Saka mutenga madzisa code +27. Yes. 73 319 1309. Guys, it's no number dzikubatika pa WhatsApp idzo. Number dzemacodes dzemuZimbabwe dzatanga kutaurwa dzedze. Saka kana muchinge mine any help yamunokwanisa kubatsirana nawo kana tumari wo turi very important mukufamba mu rounds panondo mari anokwanisa kusenda ecocation. Mo number dzipa ecocation idzo. Zepa ecocation dzinotedzo 0773 98 32 11 zobuza sera kuti chini Ellen Masanga. Idzi ndizo namba dzeko cash guys, kunoda kubatsirawo kuti dambudziko iripere. I know kuti and I believe kuti even nababa kutoda kuti ngozi ipere, but nyaya iri kunetsa panapa iway yekuisofa nayo. Saka guys munoona kubata namba dzataurwa idzo then muwabatsiro vanokwana zvimari wo muno muchingosenda because mamiri akaita zvinhu right now musikana kuti anodona muningina wake ndakamuona anoda futi hope because unoyatsona kuti asikufara, unoyatsona kuti mwana asikufara. Saka panongodawo zvimari zvekuti marounds awo dambudziko ichita se richisofwa. MaZimbabwe ndikuzwa kuti munoita se munobatsira. Then kunoona kuti spiritual anofunga kuti anopedza ngozi yanguva yereality manje, haisiri nguva kungotaura kuti inini ndinodayo yanguva yereality. Kana kuti ufunga kuti unokwanisa kubatsirana nemhuri ibatsirike. Wanamai nda kutendai netime yenyama yapanapa makatsanangura nyaya inosirisa kwazvo, inorwadza chaizvo. Ndotenda kuti Mwari ari kumusoro kudenga achakuwanisai peace. Mwari ari kumusoro kudenga achakuwanisai way bo iri easy kuti musolve dambudziko ramuinaro. Ndotenda futi kuti mhuri yeZimbabwe vanogona kukubatsirai futi because kuwanda huyaka one hand watch the other zvakakosha zvisizvo izvozvo. Saka tofanira tichase tichibatsirana. Saka maZimbabwe ndomatemba zvakuti achakubatsirai. Ndakutendai mufana wangu. Komapo. Yes, mufana wangu usaregedze kunamata ndini. Amen. Amai muchinamata. Then whatever zvamuchaita advice yangu ndingoti chingozviitai sefamily zvine respect. Muchingozivawo kuti mamira zvakaita muno mushame wanu. Vanogona nguva ine ubaba vanogona zoda kuratidzai, but tisati toda kuratidzwa ubaba toda kuti dambudziko rewana ndese ripere. Saka imwe munongonotirai kuteerera, motirai kukomplaya, motirai kushandisa wisdom mukucontributa maideas enyu. Because nini nyanga wakaya chinditi uri mboko iwe unoratidza kuteerera advice yako panongwe advice yakanaka. But DJ Sparks ndifunga kuti makadai zvogona kubatsira. Saka zvakakosha kuti pamune muchicommunicate nawo try kucommunicate nawo with wisdom and respect zvigona kubatsira kuti tipedze dambudziko. Because nyaya hombe ndekupedza dambudziko. Saka thank you very much maini. Mwari wakuitire zvakanaka ndikuramba muchisupportana sefamily. Mwari aramba achikukomborera. I know kuti one day muchazomutsvaga way kuti musolve zvinhu zvifambe zvakanaka. Thank you very much for coming nekuti udza nyaya. Ndotenda kuti tichaona help. Muri Zimbabwe kachinge first time kusvika panapo so subscribe, please do subscribe kuitira kuti pese patinoposta zvinhu zvinyowani unosanganawo nezvaunogona kucontributa kana zvinochinja upenyu hwako zvikafamba zvakanaka. Saka uchingochitonera kuYouTube gara subscribe unongosita DJ Sparks ZW. Then uchingochitonera kuFacebook zita ndiro kuTikTok DJ Sparks ZW. With that we are out.